Okay, sekuti jaya, indi itu kwa Dr. Marufu, ndi nchange nchukubatere mzwara nasi. Asi chikutanga, ndukuda kutindizive kuti munonzwe hii. Iyo, usanete kane ni manangu, kana chirungu ndi nonzwa. Shauno ndi wana kudai ndakatiza. I am education. No, sekuru, pandati munonzwe hii, ndukulewa kuti chii chirikuru wadza. Pamuviri wenyu nai. Oh, right, manangu, ndapabata. Ndingangoti, when stand up, me go everywhere, and D. Yo, ahize, hauna kunzikwisisa here mwanangu. Ndatini, when stand up, me go everywhere, then D. Afuti, Dr. Wakoshe, wale chirungu. Zasekuru wakumana, chirungu chino netza ichi. Tadida shanza mta uro watajaira kutituwana kubatirana na kukurumiza. Zilo waliko mwanangu, regandi kureru tzire. Ungazote sekuru walu vaira. Datini, bandino simuka, ndiri kunzwa zungu ndo vandadona. Onda zonzu kisisa, jamurku za makureva. Asi, ameno, tisinga veringi zungu ura mariveri. Muno siweta ere maneru. Apo zedi waona, ndino siweta nekudota jese. Especially okana ndava kumatine mtakura. No, sekuru. Ndiri kureva kusweta, kwe kudikitira, kwete kusiweta. Mababata.